Production. Usandidai kundisiya ndakambonja sematai achandipombera nerudo ndiani kundishunguruza pamoyo wangu nori izvi zvinosvike piko misodzi pamatama yoerera ndorangarira rudo rwawaipa usandidai ndaikudaidza ndichiti mamasita ndaifunga kuti ndizvo zvakakufita wakazondirwadzisa paya wakandichita uchigibhela zvakona napita iko zvino bebi ndakavhura imwe chapta ndekuti ndakawana mumwe wandakazomita upenyu hwako iko zvino wave bita tarira wangu iko zvino bebi wave swita ndave kungospakana nanarita iwe chingotamba yako zvako nana Victor. Tichisasana vana anana pana chevachidanana uchiti ini natanaka takafanana kataitaura tose tainzwanana tichiita maziriro ekupanana uchiti bebi rangu ityabanana nekuti ini newe taidanana usandidai waizvisiva wani kuti ndaikuda asi wakandirwadzisa nekundidhumanisa handina shuwa kuti kamwana ndekangu saka usandinetse handichatombokuda izvo zvatakaita usatombozvigaira nekuti aive mazuva acho erudo baby no ini zverudo newe bebi handichada